Mogo Vybz anogona ku disqualified. Yes, imba yakawina ne whatever zvese zvinogona kutorwa. Hello guys, how are you doing? Yes, my name is SGP. Kana kuti Sekuru Gudo Picture TV. Yes, of course, ripano pa Sekuru Gudo Picture TV. Taura nezve mangomba chachakachaya ku City Sports nezviroko kwaidasha ranwana ku Cup Clash. Zvinonakidza. But what after? Vana vari kudamburana ku Cup Clash apa. Ma DJ style thing. Havagone kunyora masong anoresonate nekuzoplayiwa each and every time again mumakombi, mastreets, mumisika, mumababashop, masupermarkets nedzimwe nzvimbo dzakangodaro. Saka what do you think about Cup Clash? Do you think Cup Clash is doing positive or is affecting our society, especially the music industry, in a negative way? So back to nyaya yedu yatinayo chai, we're talking about Mogo Vybz. Yes, Mogo Vybz ndiye wamuri kuona apo, uyo ane bhachi dzvuku, uyo ari pasaidi Panchichi. Of course Panchichi anga akanamirira ipo. Handizive kuti Panchichi haasi kuzopedzisira atizira here Mogo Vybz, because Mogo Vybz pari zvino atora bag. Mogo Vybz akasecure a bag. But nyaya iri kuitika ndeyekuti Mogo Vybz akawina clash nekuimba zvinyadzi. Madhisa ake anga ari zvinyadzi. Saka Mogo Vybz anogona kudisqualify. Yes. Scene hero kana istand kana imba inogona kutorwa. Kana motikari inogona kutorwa futi. Because Mogo Vybz akatyora mitemo yeClash. Mogo Vybz akaimba nezvinyadzi. Yes, tinoziva kuti haone tine chida kumunzwira tsitsi, but mutemo hautarise kuti wabuda mubamani. Handi chakati akaimba akati mutemo hautarise kuti wabuda mubamani. Mutemo. Saka Mogo Vybz anogona kutozviona achimuka mangwana asina whatever zvakawana, because akawina nemalyrics ezvinyadzi. On top of that, unongo chitonyarawo kana kutotya kuti respect yekuti munhu ane disability andingabva ndazompinda hard. But it seems as if Mogo Vybz took that advantage. I think they were supposed to vambosweya pekutanga vambotaura vamboita hanzi machiyaya, hanzi madisclaim. Amen. Mogo Vybz otaura kuti haachamwadhisa kana zvaunenge wafunga kudhisa, ini usatombotarisa kuti kudo rabata kumeso. But Mogo Vybz akawina hake, but now ndakutanga kupika one or two things zondofungidzira kuti it was not fair pakuwina kwaMogo Vybz. Mogo Vybz akatyora marules eClash. Mogo Vybz aisafana kuimba zvinyadzi. So guys, let me know what you think in the comment section. Do you think rangojera sei kana kuti? Then moving on, turakuenda panyaya ya silent killer. Silent killer, guys. Silent killer andirwadza. Silent killer ndiye akauya neNgwere style. Haana chaakawana pastyle yake. But tikada kuona kuti Ngwere light last Cup Clash ndiyo yakawina motikari nestyle reNgwere. Ene tikuona kuti kuna Ngwere Diki, mufana Ngwere Diki awina futi imba and a lot of stuff. So toita sei, because kana uri muposition ya silent killer unongoinzi nyarara, ukada kutaura kuti akurwadziwa namapani, but unongo usingarwadziwi, but unongo chinja ndakavaka makore etatu. Saka inini I have a question yekuti ivo vari kumbopana Ngwere light motikari, vari kupana Ngwere Diki masini, they know deep inside, they know kuti skiri iri kushandiswa iyi haitisa mbiri ana silent killer. What are they thinking about the silent killer? How are they going to honor silent killer? Inini I believe kuti personally silent killer deserves recognition. Silent killer must be given something, or something must be done. He must be appreciated in a certain way. Silent killer anofana kupiwa maruva hake ari mupenyu, ene maruva anga apiwe as soon as possible, because we have seen kune dzimwe kune nyika, kuna ana America uko munhu anenge ainfluencer to that level, influencer na silent killer ondona achitopiwa masini anongona. But now takutoona vana anzana ana Mogo Vybz vakatoketa magusa vatobo. Silent killer yangonzi mudhara. And now it seems as if it is a plan to outsteam yekumupedza silent killer, because makaona zvakaitwa paakasangana naBlot.
everyone was booing him. Svika Blota asara, Blota ari kuimba chii Blota. Saka kana zviro zvikuitwa mangoma acho silent killer pakaipa. Akutoda munhu anomira naye. Ini ndiri kumira naye zvangu silent killer. Handiteerera hangu mangoma ake, but I know the pain yekuti unenge watanga something. And I know kuti silent killer started this Ngwere style. Anobona. Vanhu vacho vandozviti kuti Ngwere, Ngwere light, Ngwere kwamutoko, Ngwere diki, Ngwere kadzi. Kwavanogona kuti mumwe mukadzi kuti atozviti Ngwere kadzi. How are those people going to honor? Do they recognize kuti silent killer ndiye muridzi wepattern rekuti wenisa dzimba une motikari? How are they going to appreciate him for coming up nestyle iyo?